kuchingamidza ipano pa Sly Media TV apo patino kuigirai zvirongwa zvakasiyana siyana kubva munzvimbo dzakasiyana rangu zita ndinoitwa tarumbidzwa rudenya nasi tatiregai timboshanya pachikurubhi maximum prison apo patodombonoita hurukuro nedzimwe dzehama dzedu dziri mukati mehusungwa tichinzwa kuti chakamboita kuti vawanike vari mukati mehusungwa chingava chiri chii ena ndina mukoma wandakagara naye vanoitwa mukoma zvioneso chaira regai tinzwe kuti chakaita kuti vapinde mukati mehusungwa yakanga iri mhosva yei mukoma zvioneso tokuchingamidzai muchirongwa chedu ndine ndinzwa neso chaira mukoma zvioneso mune makore mangani ndine makore 53 mhosva yakakupinzai mujere imhosva yei mhosva yakandipinza mujere ndiye meda maybe mungatitsanangurira kuti mhosva iyi yakaparika sei kubva musi wekutanga kusvika muchizonzi mauraya munhu mhosva iyi kuparika kwayakaita ndechekuti inini ndanga ndine vazukuru vangu zvakadaro vazukuru vangu vakashandisa chombo changu inova pfuti pakusahwisisana kwakaita nomumwe munhu akashandisa pfuti yangu so mushure mekunge ashandisa pfuti yangu mushakabvu akazosvika pakufa afa takabva panzvimbo iyoyo tobva tiri muno munzvimbo tikauya muno munzvimbo yeHarare mhosva iyi yakaitikira kuMunhu Darwin izvi zvakazoita kuti hatina kuparadzana takaramba tichinge tiri pamwe chete patakasanganidzwa nemapurisa vakabvunza kuti chii chakaitika takavataurira semaitikiro azvakanga zvakaita akapara mhosva nechombo changu changa chashandiswa neni wacho ndanga ndiripo takabva taizoenda kucourt muna 2016 nobva tarimandwa takagara muremand 2 years vakanga vanetsana maringe nekutengeserana kwegold pamatransaction egold ndo zvakaita ndopakabvira nyaya pakusahwisisana kwavo pakutengeserana gold imimi pazvakaitika achizotora pfuti yenyu makange muri kupi ndakanga ndisiripo panzvimbo yacho ndakanga ndiri kanzvimbo kakati taramukei kubva pazvakaitikira munhu uyo haana kurarama zvemazuva anenge akapererwa neupenyu zvezuva iroro izvo ndo zvakaitika panzvimbo iyoyo pakushayika kwomunhu imi muchizonzwa kuti muzukuru wenyu auraya munhu nekuda kwokuti vanga vanetsana ende zvinhu zvaashandisa ashandisa maweapons enyu imimi makazvigamuchira sei mwoyo wangu wakarwadziwa ende ndakatomubvunza akatotiratidza kuti iye abatikana kana endakabatikana nazvino nyaya iyi ndichitotaura sezvino izvi nekutoona kwandiri kuita iri kundibata ende yakandibata ende nyangwe naiye patinongosangana naye tiri tose muusungwa muno anongonatsokuona kuti sekuru vangu vakabatikana ende naiyewo ndiri kumuona kuti akabatikana kana mudare ndakatotaura kubatikana kwandakaita kana iye vakazviona kuti ano zvinhu izvi zvinongoitika asi ndakatobatikana nekuitika kwenyaya iyi muchizonzi mabva paitika nyaya iyi zvakatora nguva sei kuti mapurisa azonzi asvika panzvimbo muchizoonekwa mabatwa nemapurisa imimi nemuzukuru wenyu zvakatora kubva musi wa5 takazosangana nemapurisa musi wa23 musi wa23 chii 23 March saka mapurisa achikubatai zvavakatanga kukuudzai kuti muzoziva kuti isusu tasungwa vakati chii mapurisa paakasvika mapurisa aya anotozivana nemuzukuru wangu havana kumbotsanangura zvakawanda because muzukuru wangu haana kuramba nemaitikiro akaita nyaya iyi saka hapana akapikisa takangobva twese tatogwa nemapurisa tanga tiripo 33 mazoenda kukoti manzi mamira makuda kutongwa nyaya yenyu makatongerwa makore mangani 35 years takatongwa 35 years umwe noumwe 35 years 33 saka muchinzi imimi so takutongera 35 years nemhosva yakaitika makazvigamuchira sei ndakangorwadziwa nazvo
zvekuti asinda katongoona kuti ndozvazviri because daga macheru nemasiya dine mapurisa vaitongoti ah sekuri ndozvazvitovapo kana yeyo judge akati no muri family saka ndozvazviri saka nakangozvitambira saka muzukuru wenyu achiona kuti ini ndatongwa 35 sekuru vatongwa 35 Hana here mashoko akakutaurira imukoti. Akataura. Kudza imashoko kuti chii? Akati sekuru zvinoitika, sorry sekuru. Akatotaura mukoti. Musi wacho wokutongwa. Ko hama dzemufi. Dzichinzi matongwa imimi 35 years. Hama dzemufi dzakanga dzirimo here mukoti? Wongo. Mashoko avakakutaurewa ngari kuti chii? Haina na kutaura nawo avana handina chandakanzwa chavakataura neni because vaingonzwa tichitaura tichitongokumbirawo kukanganisika kwazvakaita because hapana munhu aitarisira kuti pangaitika chiitiko ichocho urongwa hungatichitori nawo ndiko kuti takatombopa hama task yekuti vainde vandotaura ne hama dzemushakabvu vawane zvavangavapa sezvinoitwa pachikaranga pachivanhu chedu kuti kana pakange patadziranwa seizvozvo pagone kuwanikwa zvinobvisiwa asi patakataurira masiyati vakati izvozvo zvinoda mazobuda saka tinongogara tichitongodemba kuti kana tikabuda tinoda kuti tizowanawo chatingaita vakakura sei umwane 34 years umwane 39 saka mamu usungwa Pane here veukama vakazomboti regai timbono visit atone kuti vari kurarama sei. Ya vanouya vaiuya. Mamazwe kutanga vaiuya apo neapo vachiuya vachitiona. Pavakatanga kuuya first visit yao vachinzi vauya kuzokuonai. Mashoko avakakutaurirai kana mashoko amakavataurira imimi. Akanga ari mashoko akaita sei taitova taurirawo mashoko enyaradzo kuti ivo vasatya because vanhu vaichema kunyanyanya madzimai edu vanhu vaichema nevana vaichema saka taiva taurirawo mashoko ekuti ivo vasatya ivowo vakazodzokavo titaurirawo vachiti isu tinamati tirambire pakunamata nekuti zvose izvozvo zvakatoitika ndozvatovapo Imi makasiya mudzimai nevana vangano kunze? Nevana 5. Okay. Ko vazukuru venyu? Umwane 3, umwane 4. Imi wenyu mudzimai achitanga kuya. Ndotenda kuti hongu anogona kuzochema but ane mashoko akakudza iwo achitanga kuya kuzokuonai. Mashoko api? Vakangototaura kuti izvi zvitarisingatarisiri kuti mungapinda nezvinhu zvakadai asi aingoshingisa kuti sinzi zvatodai hazvigone here kuti tinogona kutaura nehama dzevanhu ava tibhadhare kuti mumugone kubva mukati meusungwa kana kuti nevazukuru vagone kubviswa mukati meusungwa tikati izvozvo zvakambotaurika asi zvanzi zvoda tatopedza jeri aingotaurawo mashoko ekuti simbisi kuti tichinamata uye nekuti pawanikwe something zvokubatsira mudzimai womufi kana vana vake kana hama dzemufi saka vana venyu imimi kubva zvamakapinda vakambouyawo kangani vakauya pama family week payakapedzisira kuitiwa ya April 2020 last family week vakauya vese vakauya saka vachiuya vana venyu muchitanga kuvaona makanzwa sei vana vangu vanochema kana vakauya kuzondiona vanenge vachichema vanobatikana zvekuti ndinotobatikana nyangwe nini izvozvo ndichitotaura ipapapa mweya wangu unenge uchitobatikana vanobatikana vana vangu zvinodaro kuda vakatitarisa vari kuona mashoko amungada kuvaudza sekunge mane nguva yakati rebei musina kuvaona mungada kuvataurira mashoko ekuti chii vana venyu mashoko ndingavataurira ike zvinezvi
toda kuti iwo vasalusa tariro. Ine ndinokwanisa kungo wana another chance ndikabuda. Ende tichazogara upenyu semagari yataita nawo. Uye ndoda kuvakurudzira kuti vaindirembere nechikoro vachiri kuchikoro. Vadzidze kuitira kuti upenyu hwavo huzovarerukira ramangwana. Inini kana vawana mukana vauye futi vazondiona. Ndo zvandingavataurira. Nekuterera vavanogara navo sezvo ndisipo. Ngavaterere. Vasawanikwa vachiita zvakaipa kana izvozvi zvinoita vamwe zvemabhurongo mutoriro zvinodhaka. Dai vana vangu vagona kuenda kuchechi vasiyana nezvinodhaka. Zvingazovavhiringidza raramo yavo. Ndo kurayira kwandinga vaita mashoko andinga vataurira. Ko mashoko amungada kudza mudzimai wamakasiya kunze. Mashoko andingada kudza mudzimai wangu ndiye kuti asapera moyo asaura tariro. Ini ndinoziva kuti Mwari ndiye anoita kuda kwake. Tinosangana tikazoita upenyu hwataingoita. Ngaarambe akashinga achichengeta ivavo vana vandakamusiyira. Ndivo vana baba vake ivavo vanogona kuzomuchengeta mangwana. Imipi tiendelera mberi neprogramu yedu. Pamunombosangana imimi nevazukuru venyu muri mukati meusungwa makagara. Ingava dzidziso yamunombopanana kuti vazukuru vangu chimbogara yapa ndimbokupai dzidziso. Munovapa dzidziso yekuti chii? Ndinovati vazukuru vangu ngatiingei isusu takabatana. Isusu kana tikabatana isusu zvinoita kuti nyangwe veikunze vaya vaya vanoramba vakabatana. Ngatiteereranei kana umwe akawirwa nedambudziko ngatizamei kufaita dambudziko iroro. Kana hama dzedu dzikange dzauya ngatisaratidza kuti isusu pakati pedu pave nemukaha. Nekuti isusu tinocreata enemy kune vanhu vekunze. Ngatiitei kuti tishingise kunyangwe madzimai edu nevana vedu kuitira kuti mangwana upenyu hwedu hurambe hwakazobatana. Ngatirambe tichiurirana tichikurudzirana kuita zvidzidzo. Vamwe vanoenda kuchikoro, vamwe vanoendawo zvidzidzo zvechechi, vamwe vanoitawo maprogiramu akasiyana siyana tiri umo muno. Tinenge tichingodzidzisana tichikurudzirana kugara zvakanaka nekuteerera nekukudza maofisasi etinenge tichigara nawo. Tisawanikwa tine imwe nyaya etingawedzerwa zvepamusoro peimwe nyaya yakaita kuti tigare muno. Ndokurudzira tinenge tichipanana. Tichidzoka pamhosva yamakapara nevazukuru venyu. Kuno Mwari kunze ari kutofunga kuda kupara mhosva imwe chete iyoyi. Pamwe atoplana nehama kana neshamwari kuti ndozvatoda kunoita kuna nhingi. Dzidziso yamungada kumupa kuti asazowanika achiparawo mhosva achipinda musungwa. Mungada kumupa dzidziso yekuti chii? Ya dzidziso yendingapa kune vanhu vasati vapara mhosva ende ari muplani yekuda kuti aite mhosva. Izvozvezvo tiri kupa dzidziso yekuti munhu kana akatadzirwa kana kuti nyangwe munhu akatsamwa kana munhu akanyuta kuzvidzora ndicho chinhu chikuru. Kutanga wafunga usati waita. Nekuti zvinozoitika nekuti wakanganisirwa ukapara mhosva. Hapana chinenge chizobatsira nekuti uchagara futi zvemuno uchaluza zvinhu zvakawanda. Pane machallenges akawanda anoitika mukati menzvimbo inoyi. Saka tiri kutokurudzira kuti kutaurirana chinhu chakanaka kana kundoudza vamwe makanzelas kwotsvaka maadvice kune vamwe kana watadzirwa. Vanhu votaurirana moonesana panenge paita mistake. Moregererana kana mukatadzirana. Usapara mhosva yakafanana neiyi. Nekuti zvamunoona tadaiwo from 2016 up to now ndangweita nemajera. Daneta yake zvinezvi zvekuti ndoshaya kuti tingaita sei kuti tibvewo panapa. Tinoitawo zvimwe zvinhu. Ndo dzidziso yetingapa vari kunze. Vasapara mhosva idzi. Tichiuya muno mujeri. Ndinotenda kuti kubva pamakapinda 2016 kusvika nhasi. Pane maprograms ari kuitwawo mukati memajeri. Chamungavewo muri kuti imimi ini nevana gogo nana sekuru. Vari kundidzidziso chakati nechakati chandiri kuita nemaoko angu. Because ndinotenda kuti 35 years makore akawanda. Asi ukave une chauri kubata uri mukati mejeri nguva inoita ipfupi. Rinyira muri kuita imimi zvamuri kuti tiri kudzidziswa nana sekuru muri mukati meusungwa chii? Muno mukati meusungwa tichitanga ndakatanga kuita peace education ndikagraduate. Ndikaita Alpha zvidzidzo zvebhaibheri. Ndikaita Nehemia Institute ndikagraduate. Ndikaita PhD
education ndakaita futi then itinoita project yokusima miti miti iyo yakasiyana siyana ma different types emiti saka izo zezo dozimwezo tinoita muno tri muno mchere ye miti ya muno simai miti yakaita nge miti ipi maybe vamwe vangada kuziva kuti imiti yakaita sei because pano mwe munhu tsvaga izvo kuti ndikutsvaga munhu anondi tiro miti dzakadai pana patinosima miti yakaita semi dates plants tinosima mpopo tinosima migwava tinosima ma fruit plants tinosima ma apple tinosima ma avocados tinosima ma mango tree tinosima ma Kenyan croton tinosima ma plums tinosima ma oranges manarikis zvese izvozvo miti dzetinosima ma different ma dates tinosima miti dzose izodzo saka muti 1 unongochita mari toti ndoda kutenga orange unongochita mari muti 1 tinotengesa ne dollar unongwa kura sei miti wacho tingagona kutaridza isaizi inenge iripo pane miti yetinayo namunzwa muchiti maka graduate ku Bible school maka graduate rini muna 2020 e pamaka graduate apa ndinotenda kuti mune mune zvamakadzidza maybe munogona kumbotidzidziso zvishoma mbichana maybe zvamakadzidza pamakaita Bible school ya zvandakadzidza ndine verse yandakarambirira ndinayo kubva kune akanga achidzidzisa mufundisi wedu past verse iyoyo inoita kuti inondidzora panguva dzose I verse yetariro iro 1 pamuna Romans 5 kubva pa 1 kusvika pa 5 tariro iyo ndiyo ndinayo kuburikidza nazvino ndosaka ndakaita zvidzidzo zvakawanda zvakasiyana siyana kana kusima miti kana tichitarisa pa tariro mutariro mune kuedzwa mutariro mune kutsungirira munoda kutsungirira because kana takatarisa ne project yetinoita iye miti tinenge tine tariro yakanyanya pakuti plant ichibva kubva chiri chiseed kusvika izova plant itengesewe tino imwe nguva tinombeta kuti crisis panapa panenge pasina mvura chimuti unotochiona kuti hauna zvoungachita chawa kufa but hatori moyo imwe nguva chimwe chiplant chinogona kusabuda asi tinenge tichingova netariro saka inini ndakadzidza kuti kana ukange une tariro kunyange vari kunze vakava vane tariro yekuziva kuti ini ndichabuda vanokwanisa ndinokwanisa kuzvinoita chimwe chunhu chakakura kudarika chandakanga ndichimboita ndiri kunze because vanenge vane tariro ende vanenge vasina kuwanikwa vane kutadza kana kundi rejecta kundi ostracize mu family vakange vane tariro yekuziva kuti inini ndiri mumhuri yavo kana kunyangwe kune vamwe vanhu ndinokwanisa kuzvinoitawo zvimwe zvidzidzo zvenei ndichivadzidzisa kuti vave nekuregerera kutoregerera ukoko zvinobva futi kuti unenge une mweya wokutariro kuda kuvaka upenyu hwamangwana ndizvo zvezvimwe zvandakadzidza mubhaibheri ndakanyanya kubatisisa vhesi yetariro nehope saka takatarisa zvese zvamadzidza so far kusvika nhasi uno zvakakukoshera ichii zvamuri kudzidziswa muno soni izvi zvakandikoshera fanika paprojekti iyoyi yetrikita tinotokwanisa kuti imwe nguva hama dzisina kuuya tinotomaneja kutenga mushonga kana ndikarwara tinokwanisa kutotenga zvinhu zvekushandisa muno zvakaita sana sipo kana shuga yekuti ndiwane kudyisa porichi kana zvimwe zvinhu zvekungoshandisa because ndienda kutozviitira zvichibva mumaoko angu then peer education inotibatsira kuti vamwe mainimates akarwara ndinozivikanwa kuti kana munhu akarwara nechirwere ichi ndinomubata sei ndinopa counseling munhu yakaita sei tisati asati asvika kumanesi ndiriziso remadzishe pakuti ndinoripota chendenge ndichiona kuti ichichi madzishe asati aziva chinhu ichi ndiregai ndivazivise kunyange mariap officers vetinoshanda navo tine zvimwe zvinhu zvetinenge tichikanzela vanhu zvetinozoudzawo riap officer matechnics avanenge vakatidzidzisa saka izvozvo zvinobatsira pakugarisana kwevanhu mainimates kuti vasagara vachiita mhirizhonga semapeducators nemuproject yetinoita iyoyi inotibatsirawo kuti tinge tichitenga zvinhu zvetinenge tichida patinenge tamanikidzika saka mashoko amungada kuudza ana gogo nanasekuru vari kukudzidzisai mabasa emaoko irori bhaibheri shoko ramwari ndeyekuti chii mashoko andino
dakuvadzidzisa vanagogo vanotibatsira vanotipa zvidzidzo izvi ndezvekuti zviro kwazvo vasadzokera kumashure nekuti isusu tiri panapa kune vachauya vasati vava panapa uyezve pane vakavakanga vachitodzidzisa isusu tisati tava panapa saka tiri kuva encourage kuti muna Isaiah 41 verse 10 vanoti ivo vave nesimba vasatya vasadzokera kumashure inini ndiri kuti ngavarambe vakashinga varambe vane moyo iyoyo wokubatsira nekuti kupa munhu njere kuti azive changa asingazivi chinhu chakakosha itsitsi rudo saka ngavarambe vane rudo rwavanarwo uhwohwo kuti isusu takatoshanduka tatodzidza zvinhu zvizhinji kubva muno mujere tine zvinhu zvizhinji zvataito kana tatisina kutouya muno tisina kuwana dzidziso iyi tanga tisingatozivi zvazvakanakira kana zvazvakashatira asike zvinezvi tine zvinhu zvizhinji zvatava kusiva komagarawo nevamwe vasungwa ingave yava nguva yekurara kana kuti nguva yekuti munenge makangogara palunch zvidzidziso zvamunombopanana nezvinotenda kuti umwe nomwane mhosva yake yaakapara endani mapariro akaita zvidzidziso zvamunopanana kana makagara ndezvekuti chii dzidziso yatinopa kune vamwe vedu kana takagara kana petinenge tiri ndiye kuti vanhu ngatibatanei sevanhu zvisinei kuti munhu akapara mhosva yei pano patiri panapa takauya panapa nemhosva dzakasiyana-siyana ngatisanyomba nei nemhosva dzatakapara zvakaitika zvakaitika ndezvekumashure ngatifokasei neupenyu huchauya tigare zvakanaka tichiteerera tichikudzana tichibatsirana tine rudo pakati pedu nekuti hatigari pano kusvika nekusingaperi tichaenda tichazonoonana tichasangana tisiri panzvimbo ino saka ngative tine rudo tisaita zvakaipa zvisingabvumidzwi pano pajere tisazviita ndiyo dzidziso yatinenge tichipawo kune vamwe tichipendera chirongwa chedu ndinotenda kuti mune zvimwewo zvinhu zvamunoda kushandisa muri mukati meusungwa sekunge kuti muri kuti hama zvino dzakamira kuya kuzondiona kunogona kunge kune vakatarisa nhasi vari kukuonai zvamungati rubatsiro rwandiri kudawo kubva kune veruzhinji rweZimbabwe kuti ndimbobatsirika ndiri mukati muno meusungwa zvingava zvii ndinodawo rubatsiro paproject yedu yetiini kuita yekusima miti ndinodawo mapolythene plastic bags ekusimira nekuti ke zvine zvinei ndo challenge yetinayo muno tinodawo maseeds ekuti tiwane zvekusima tinoda mamanual book ekuti tiverenge tivandudze basa redu rienderere kumberi izvozvezvo zvinhu zvetinodawo mukushandisa paproject yedu ndo zvizhinji zvetinoda zvakanangana nesuo sinzi nyangwe hama dzisingagari dzichiuya kana vachigona kutibatsirawo nezvimwe zvokushandisa zvinongoshandiswa muno zvakaita vana sipo zvokudya zvidyiwa zvinongoshandiswawo muno kuti tive nesimba petinenge tichiita basa redu ndizvo zvimwe zvetinoda kuti tibatsirwe nazvo.